Tanga maombera. Zokurodza emazuva chada Baba nza chakudai nadzimai yenyu. Imam chawada. Ndiri kuda mhuri yangu. Amai anzi ndiri kudai. Sema tamchada murume taurai tinzwe zvikonzero zvacho. taurisa chikonzero chacho namba 1 ndechekuti vari kundipomera kuti ndindirume. Chechi 2 kana tinoshanda tine mafoji. Kufunga pabasa tine tichishanda zvakafanana pabasa kana mvura yakanaka tichitesumwe. Asi wakabata mari vanoti ndini baba tinoronga. Kuti ukuwo mari yekuti uende utengewo wana bhusi. Vanenge vachiti toda kutanga taita kutenga magedo kana mombe kana mafetisi. Zvinowana ufamba usipfekere baba. Iwo vanenge ndatine chikonzero chandiri kurambira musha chekuti isu tinoita zvokurima foja pabasa tinenge tichishanda tiri tese nababa asi pamari vanoti ndini baba ndinoronga vana nguva ndikunga ndoenda vasina kupfeka bhusi kuchikoro tengeraita vana mapushi vanenge vachiti mari ndeyemusha kana toda kudzokera mudumbu kuwana ufamba here vasina kupfeka chechi 2 chacho pane takabva kunetsana mumasvondo akapera ndifunga pane 4 months ndadzoka amai angu ini ndo wakafona mwana wangu ini ndiri kurwara auyewo here kondiona kana kufona chaiko kuti amai muri sei ndikati amai ndisina mari ava ndopo wakatunza muromo kuti amai wako vanofona iwe kuti ufone vari kuti mari yacho inomamiwa here ndikati muromo wokutaura nenai babani ko mari handiti inotsvagwa here ko kufonawo dhora reairtime hachisi chikonzero chekuti imi mungatukire kuti amai wangu wati waitire sei mwana wangu usingafoni ndifunga wakatora matyo akayo amai wako iwe wajera kuti mugure upote muchienda kowapa shuga nezvavanenge vachidaiwo kuti mimi wachengeti saka endai mohura kumusha kwenu takura mabhegi enizvo zvimuende kugumba kwenu ndopandakatakura mabhegi angu iwari mumashure hande murongedze hembe dzenyu muende kohura zvikudiwa namai mupote muti wachengeti ndopandaienda inini kubva kwebva tasvika zveshuwa vatarongedze taimbogara kumunda tasvika vatarongedze mama mwana makaramba imuri panapa ndipedza ndakuita ise ndakuuraya because kwatinogara kumunda kana ndakakuuraya hapana anokuita ise anokuona munoni wamanhu nenyika ndopandakati kana zvazvo kuuraya nenega indiite se ndiende kumba kwenyu vandarongedza mabhegi yangu vandaenda ndifunga bva watera mwana ndauya tigadzirisa nenyaya ndifunga kuti tagadziriswa zveshuwa aiwa dzokera kumba zvinowanika chimwe chacho ndechekuti kana chikafu chaicho kushanda tine ndichishanda asi mafuta akapera kana kuti chikafu chepamoto chacho wakatenga kuti kese raisi vanopopotera kuti yaperereke saka totadza kuti yeresiwa nditine ndichishanda pamusoro edari reka ndikutambidzei mushango ndichidi kubva kuti tichidanana adzimai vangu ndakatera adzimai vangu kuti tiroorane shure mekunge sisi vavo ndovakatanga kurorera musha medu ini ndichibva ndatera wakatora mukoma togara zvakanaka musha wedu waimura musha wamusoro mbudzi togara tiri mafodya ndakabata mushonga adzimai mushonga wei zvakanzi mushonga werudo baba wacho vachibva vasvika bva yatongwa bva kokodzeva nankunga byawo aiwa mushonga unouraya bva yapfuura nyaya magariro angu naadzimai vanoda zvavanoda ndakatanga kuona vision iyeyo kuti magariro adzimai vangu vanoda zvavanoda vaikuratidza nokudai hembe nhumbi dzavo dzavanopfeka zvimini kuti wahande kushuwa kutotenga mamwana vanonanga hembe dzevasikana hazvidza mamwana hande pamusha ndakagara nawo ndisira mvura yekugeza mamwana haiswe dzimwe dzenguva ndoshingirira nguva zhinji ndakushingirira ndikisa ndega kushingirira musha wangu tichiparana tichienda adzimai vangu pagore vanoenda kumba kwavo kuvabereki vavo togara ndikugunguva nokugara kwandikita navo kusvika adzimai ndavarowa mwoyo wahadza uya ndakamurowa anotya bandaipara futi kunatezvara vananzi mombe kusvika kuna atezvara kuye pakuda kuchajiwa mombe paya pakabva vanzi risti rangu ini ndikanga ndakarishaya kumba mamwana risti rangu rakaenda kupirisa rangu rakaenda kugera shaika orit atezvara ndipe vanotambidza risti riye amamwana anga vakaroriwa pavanga panga vakaroriwa ini ndikanga ndakaroora risti rangu rakanga richipiri rine damage pane damage here pamakanganzovanodai pakava pano damage pandazvitambira zvamaoko togara rudo hwangu naadzimai mugumbeze pakaipa dai ndokushingirira ndikuhwira vana zvekufira vanangu togara ndiri muri mofoti vazoshuwa ndouya amai avazoita shamwari yavo yomuraini pagore rapera paseri 3 years waita shamwari yomuraini ndobva ndatsura mamwana shamwari yakaipenuramusha zvakanzi aiva yangu yandara ndiyoyo amamwana asi hande amamwana aishamwari yavo iye yabuda mumushano nzira dzakafanana idzodzo dzokunzi nei nauyo wari kumbokaona nhasi amamwana toyo zvako zviripi tigara amamwana toshingirira
tonetsana futi nyaya dzeukwedzodza handichengete bamamwana nenyaya yekuti ndizvo zvomugumbeze ndizvozvo dzimwe dzenguva ndaita shungu ndiendo kumusana ikoko ndapedzera zvomumusana dzimwe dzenguva ndaraswa uko godombi shinzirekushindirauna wangu toenda gore iri novemba uku ndarimafoja isati asvika novemba ndarimafoja foja ndarima iyoyi ikandipa vabereki 28 bills trituno wakadzi pakabuda 8000 apa ndozvikorete vandabvisewo maleva pasara 3000 tichironga paground amamwana production chokutanga tichirima foja gayo ndakatangisa vatezvara amamwana ndakapinde mombe kana mbiri tevatezvara inokwana shuwa vision amamwana wakabva washaitwa ndimwana kupanga wakarori namuenda kaitakura ndini pakufamba yese apa changu chopamba apa ndaronga amamwana shuwa hande kushuwa nhamo yapera nhamo tiri kunhamba ikoko amamwana pakurati ndanga ndobvisa mumbere zvaramba amamwana ndodini tora mari yese mukadhi upa amai vachengeteke orema ndakazazawo ndafiti kusvika pamabate zvarajidya igirosari ndozvavanini vasina vandakwanisa kuwana ndairima nemadhongi upenyu hwanga musoro mbudzi vachifa wakasiya mombe dzavo dzisizaka todiya mamwana ndikashingira kuti ndiwake musha mabhaundi 2 nebhara panapa ndinofunga ndikaenda kutara chichituta bhara pamukati akadai shuka mabhaundi akamira pakadasaenda madhonzi angu maviri andikashingira gore iroro nebhara right atezvara wakandipa mari zvakanzi iwewe sei wakuramba kaenda kuchema mwana wanyaya ndakati baba shuwa inini handichakunda pakuti ndiende kunyeko nenyekuti mari yangu mabhajetsi aine tichasvika pakuti pase mombe tikuda kubva kudhongira ngatishangisa rakafa hombe pasara mhuru dzemadhongi hazvichakwanisa varika ndiwane mombe kuti tirarame kujogo wanditambudza shuwa ndakakwanisa kubva nemombe dzangu mbiri ndanga dzaendera kumozambique zvakaramba takazidzoka kudziwana pamushapa mabhajeti omari yanga ndaitazira nerese batezvara rafa tagara wagumbuka manje adzimai kuti sei kusina kuenda chinhu kana natezvara shuwa kabatikana kuti mkwasha unogono novemba auya nguva yatakupai kareba ndatopa nhasi ndaenda kuna panhasi novemba auya uyu handitika amai bwafona wanedakarerie rokuti iwe sei usina kutipa zvinhu amai zvino nezonobva kuzadzira yonda fiti 3 months makunditi mai ini ndorima ndiri murimi rini amai ndaiwana neya ndionge mudhumana anoti ndichingobva kune muchingobva kufuro endaikondipekundikile ndaipopotera semuromo woshuwa ndakatsautsira dare ndikazoti shuwa kana muchiona musha mundiuraya newanepi ndakadaro ndakaenda kubatiswa huku vhuna ndauya navo adzimai muiro wakaita adzimai wakaita 3 months vari kumba kwanovemba december january wakandipimisa fodya ndega ndakashingirirawo svika fodya iye wakaziva muna january ikandipa 16 bills dzatinadzo gore rinofodya paya mhuru anditetasire kuti mana tezvara ndakanyoresawo zvandikanyoresa kuti ndivape pazvarana ndogara vanhasi akaita miedzo iyo fana iyo izvo rudo hwedu musha medu tiri kuisa mvura yako kugeza ndega ndikusangana nazvo nanhasi tikugangana ndapa nekuhura manje yavo kuti nditi vari kuhura dambudziko riripo ndikutsvaga rudo ndikutsvaga rudo rwangu kuti amangwana sei usina rudo neni handitika 1 ndikusasei wakasvika gore kuzondidza amangwana kuti iliendeta zvandinoda ndakati waya amangwana kuti inoita zvandainga ndakauka 3 months kuita zvokufunga handitika svikadzoka kuti unoda inini auite zvandamuda panga une zvaukuita ndezvipo right akaziva mumwe murume mupurisa wasabhu muvillage medu akatanga kuuya last year but 1-3 years murume akatanga kutaura nezva nguva achiti zvakanzi aseanodaaseka muzukuru asindikobaizi sekuru asara ndewenyu andikita seiko namuzukuru ndaitoro zvobaizi akuita seiko zvandatomupindura ndakati kana kuti wada wangu ndodowa tikochinja naye chikanga chirume habobo aiwa mushemusheni pandangoti amamwana waiona here nyaya ipitika auya andidenhaka nomusi ndichibva kugarden ndamona akagara padeze pamusha abva kumbira futi ambuya wakai muriwo mbuya ndipei muriwo kumbira muriwo ndonubika here andanyarira zvanga kuchitatu ipapa mai manje apa 2 weeks idzodzo auya mwana ndamutuma kubva kumunda mwana ngenda kuvillage ouya mwana kubva kuvillage zvanzi hanzina jena baba ndakusiwai inayo jena auziva ndogara ndakatama kuvillage ko ndakugara muna ndita zifodya ndine nyanei ndikaimakatamanidzenya mnondaidza rudo wangu onerendeya tuira nesi udei kwandiri uya kati munda orai akafunda wanzi wazvakubvunza nemukadzi zvataura mukadzi ada panza panza handichade musha saka papa mataura ndopeurera kuti ndiende ipapo panhasi ndiripo ndiri kufamba nemidare ndikarasike kuonesai kuti pamwe kaona kuti mushamusala ndikubvunza kuti kana uchingotenga grosari
Rokuendesa kumba kwame kuti mashandire mhuri vachibika vauza vataura vatiwo zvinhu zvikanga zvapera kwapedzerei vanonyemba tizonamba tuva saka vagotaura kuti mwenyaya vakati chii zvakati ukati wewe mari yacho inobva kuinofunga inobva pamata hakusi kutuka here mira hakusi kutuka here oraitama nyaya tingaseinyaya dzinotonga muno iwo mukadzi ukumuda ukumudirei iwo ano tine vana tese ini ndiri kuchema dambudziko rangu kuti rudo hwangu mukadzi wakauisepiko chiko tikunetsaniko iwe ndichema rudo hwangu vatiwe mukadzi uyu waronga matauriro awaita ndanzwisa chaizvodare noradzwa chaizvo kuti aiwa mukadzi ari kutadzira chaizvomumba zvinewo ungarambonzibire here kunhasi ndora kuti ndo zvaari mukadzi shira vana koma wangu manje vanenziya iwe vana vake vari kutambura anda kuti ndaaura mumwe chete naye mwana wacho musikana akabhanda kurepe muchamate zvake wachisvika bharepe utsvaga repa wachabhashaika urauchema vanawo wana wakushuwa kuti ndonzira nerudo rwakaenda kutofira vana nogadzirisa sei kuti udzokere pakaipa tinogara changamire ndobvako tiri vana tinobvumira kunyafunyafuna china zvimani machida zvavo naiwe shamwana iwewe uri kutadzirwa nemukadzi uno mumwe here uba wakamboenda natete kana kuti vatete vavo taneta 10-15 times azvibvaomera amai ano zvama muchitaura muchipomera murumo muri kumwe here kwamukamboenda mukataura nyaya yeva mumbogadziriswa saka pamugadziriswa kwenyu muri kuona hapana chiri kubuda saka muri kufunga kuti nini ndikaparara musha zvinobva zvaita zvakanaka sei maita pfungwa idzodzo magarira ndichita nokuona kuti kutopika chii anorova musi wakauya kwazondipomera nyekureyo pfungwa kwayo akadhakwa zvikanzi mamwana ndandiri kumabhawa kundanzoti mune murume akauya akaita pfungwa ari munhu ini bamwana mazvinfanani zvikanzi izvo zvese zvakutondipindura sura nozvinhu chandikuda kukuuraya chete but kwemi munondiuraya sei madiki ari munhu akaita se akataura nyaya pfungwa wakandikikiritsa manheri yayo inobva tashingiriwo patarara inini ndonyaya ndiri kuti inini akasike kutonga zvanomukura vanogara vachitaura musiwo wakanditsitsira wachindisisambidzira kumadziro kwauda usiya nzvimbo uku ndiani wakuda kuti avekorareko saka inini ndona saka ndaunaunomudare kana muda webatsiri ukataura uchinzvenga haubatsiri asi iwe ukatenda nyaya dzako dzaunoitira adzimai vako unogona kubatsirika nekuti munhu anobvaziva kuti zvafumuka pakaenda kumba tinogara zvakadi wanzwa zvotaurwa vari kuti shuwa tinogadziriswa nyaya iyi yavataura ikingoti vatida kuuraya ida kudira kanzurwa zvakudhara zvakubvuma here pamberi pedare rino yataurwa nhasika kubvuma here pamberi pedare rino kuti aiwa inini shuwa mashoko evayanenataura asikashuwa ndichidzira kare zvakapfuura zvakatsurwa zvakapfuura unoona insekiwe murumo wakashaya bonde ani mazuva mukadzi asiyange kuseri kwake sakafunza kuti kana apetsera akurangonono pane insecurity yake yakanyanyisa wozi pane chinhu chiri kushuta kwaari chaafunza kuti kana ini chishota kuti munhu akudase akuwanda akupuwa ipapo ndikatinzwa kuna amai naye amai bonde renyu nemurume wenyu rakamira sei zvinoita izvo zvautotaurawo ndezvekuni onyaya kuti omwe musooneka gumbukondo pandoramba ndinotoonangwa nditatsira kwete kuti inini ndinoramba kurara nawo baba wangu uwa ndiwa zvinhu zvakaitsa iwo hanzi kunyanya kugumbudzana nawo padhuze saka dzimara zvaakureba manguva yekujambura ivoyo watsapu yekundirasa yakataurwa yakatongwa nemuzvigomba nhau dzavari kutaura kuti vanotitonga adzimai vamuchinisana udairawo kuba kwavo kuti muzikereko vanda kuba kwavo straight anetsana hana zeda havaende vanda kuba kwavo iwewe wanzwa zvautaura mudzimai wako iwewe mudzimai wanzwa zvautaura murume iwewe wata uchamura iye ati anokunda kana agadzirisa zviri kutaurwa because basa redare ramambo ati tinogona kumutsiura kana zvazonzi zvaomesesa straight unotenderwa kuita sei kudzoka isusu wanzwa nyaya yataurwa yevanai wamboifungawo handifungwa ndowachengeta ngona uripi
ngatiti atsurwa murume wako ndopatinoda kuenda murume wako atsurwa nedare ungagashirawo kumbopa dare mukana wekuti agadziriswe kuitira kuti imba yenyu irambe yakamira. ndingokubvunza usisi munhu mukuru wako kupedza kugadzirisa iya saka ndinoda kupa mukana wekuti mawadari kwamama tisatesiti vanhu vese wanguva wakati achida murume achida mukadzi tokutendai tisaunzwiswa tichikonzeresa handiti mupe mukana wekupedzisira hapana ndokuudza hama yake through domestic violence vanhu zvishuva tikuverenga manizvipa vanhu vakuurayana kasi tinoda kuti batsirana vanhu vanodzidza kuti iyi tsika yakaitwa vanhu vakaodzidza kutaurirana zvezvifana imweni mamuda nechikumbiro vanhu havari kubva muvanhu hapana here kana kuti sabhuku angatitaurire magariro evanhu ava nokuti tinogona kushuwa kuona muono kuona matambudziko evanhu ava asi mashure kwavo tisingazive kuti vari kuzogara sei. mabva kupimika sabhuku achakatokanduka wapavandika bepa yani sabhuku jenyura standard anziko akatsande standard anziko ava jenura ajenura murimo ngani nangomboa kutawana somaziya ndimeita wanawa komano yaane 5 time atuya wachinetsana kumba kwao wachuya chiwagadziswa achigadziswa akamboya nomkomo wake kuti papa wao wachiwapenyu naspa kunetsana saka achizouya mkomo wake naiye wachigadziswa iyo zvino manje unosoro akanga avambototi paradzani akazouya kuna sabhuku chaiye chaiwo kwachitengu akataura naye akabva aiwa ndatadza zvese ndakuitira mukadzi uya mwana akati aiwa nini ndakaenda kochengeta mhuri yangu tiri kunetsana hedu tonetsana ndakudzokera kochengeta mhuri yangu saka kunetsana kwanawa patopera pane 5 time uye nhasi yachi6 atakukwatira pamama kakochi6 musikana mwana wenyeri baba urungu Daiti baba twachida kumbokukumbira kuti apa matara maitongwa ndeyekwasabu nhasi first dandenyu nokwema mabuku yamunotaura nyaya yekuti vana havasi kugarisana dare robvaraona kuti nyaya iri kutaurwa yenyaya inogona kuisika dare richigadzirika semukano wekuti akoedare wozvatinotaura kwasabu makambori pa510 saka rekwamambo ungatadze kuripo here mukana umachete wekuti umbovaka imba iyi womboenda nogara vakazotadza kugara zvakanaka wozwewo kwajera imba yavo kechipiri kutoshamisa matauri yangeita mwana uyu ende andatoenda kuti pamdzimwe nguva ari kuyakashoka somashori akaita munhu manje apa titoona kutotuka kuti akatuka mumunhu baba ndokumbira uyapugari pambira iwo waena ndii namai pane mzukuru yakuru nehanzvadzi mzukuru nehanzvadzi uya ndohanzvadzi muzukuru aro inofane baita vanhu muziva vega naivo chamagarira kuseri kwevanhu ava ndinopadhuze unoziva matambudziko evanhu ndimunotombopinda mavari muchivabatsira isusu tiri vatsva munyaya dzevanhu nokuti kana vakutaura muni mumwe angaitaura saidi rake achizvita mutsvenera imi ndimutoziva kuti uyapanye uya kutaura chokwadi saka isusu sedare rinofunga mukungonzwa tachikumbira imi ndinogara nevanhu tachida kuti vanhu havambonogaraira kumba kugona kuvapa zvemwedzi timbonoonawo sedare kuti vanogara sei manzwa acho zvako mubvunzo uri kwandiri aiwa tikukumbira mwana wenyanya chandinonyanya hangu kuti ndingapikise nokuti vanhu vakadana vapera ina hanyaya yekupikisana pavari asi munoziva makore anaya kuti vari kuurayana vanhu ivava saka icho ndinochinja ndikuti pane 5 times vakuvapa vachivapenyu mukomana wavo
ndosaka maona baba takumbira kubva kwamuri kuti mundidzidzisewo hazvina kunaka kukona pana vana vatatu hazvina kunaka musati uyu mwana ari kunonochengeta izvomupapaira rudzi dzaanga rime nguva inei dzingamupe mari kuchengeta vana vatatu akutononozvitengesa uyu uri kutangira hana imimi ndatozviona kuti imimi mungakwanisa kuitira mwana nevana vake veti hamukwanise saka kwakukumbira kuti vanhu havachengetane zvakanaka kasi uyu mukomana uyu ndanzwa kuti mukanwa make hamuna kumira musha wakaona achituka nembwe kumba kwenyu asina kuiona pavanzi hazvina kunaka kumbira ruregerero kuna amai afesta tozoenda kuna atezva rakumbira ruregerero uitawo munhu kwayo iko umwe namudiki nembani hapana asina kupondewa nekudya ipapa ndakatogarawo panapa zvotone bhipi nenyaya yekudya izvozvo saka tese tiringopondewa nechi zvototi ndichiatirwa munyika mangu nokuti yapedza miti pasina chatikuwanawo saka titi ngatimbomirai tirime mapotatoes anotingwa everyday zvepote ngatizvimirei vanhu vedu zvinopa bhipi onai munorambana munorambana zveshuwa zvinotone bhipiwo kasi amai anozonditsaudayoka mapondewa neniwo ndapondewa saka tese kasi ndapondewa kunderegerewe aiwa kugamba shamwari munomutire mutemo mamwana muvasiyazidara urakabara ndiregerero mudzimai tambura uzoseka mamwana ndiregere zvese zvandakaita bhipi handitoite musha feri neinaibata vanotambura mwanangu mai handicharowa paini ndakapfidza paye ngoti pakandiwadza chete shoko rakataura ndoita zvandinoda ndopandikanga ndaona kuti unoita zvaunotaira musoro mbudzika asi aiva ndinodanana neyo ini muzviona hani tinongoda kuti huno basa redu isusu kuchengetedza tsika nemagariro andidozvo izvi ndovachida kuti tidzorerese ndiregerere mwana tembo kutadzirai ndino mwana wenyu musha tembo ndozvaunoita ndovana adikira muchitomba kuti tembo ndafara muzi tembo simachinga vanhu kuwasha kumberegerero ndinoda kuti utaure huku yenyu ndobasa ramambo iyo mukumbira idai ndo anova mavo muchamukomana asina ndotogokanganisa aitiaita ndiyo anoita twice saka rega ndikupe pepa raakakumbira pepa racho aiwa raakakumbira izvo ndokuti zvindiregererei ndokupai pfuma dzenyu baba ndokubhadharai kuti aza kwandakaita musakanyera ega umu alright baba akaimbaihadzadzi yako yamajuva inokwidzwa kuti tingavhiye mhuka dzose asi atingovavarira kuti tivake vana vesa ainda kungofungidza kuti mwana kana kumberegerero kuti tembotendere mwana abate huku ngaabate huku guswa ridyiwe rinongokubudzwa chete chiruwa atizoroenda kuti akazorova gusu kasandesi ngaritsitswe gusu irida kutsitswa tendereika pandikutenderei baba saka ndezvekuti akauya akarwa gusu yokuti ndatadza ndakundiregerei baba saizvo akabva ati ndakupai chakati chokutadza kwandakaita pele pare ndoenzera futi here mawe kudarira mambo ka ndazvidzwa ndakukatarisira mapedza kutaura ndazvidzwa mune poindi yenyu yakanaka endako shamani inonodaizirairawo ndakasaina ipapo ndisabhuku akasaina ndau iyoyo tokuti bvuma vese ndisabhuku jenura aiwa sabhuku kwediko kuchitengu pamweyo ndo akabvumirana nayo akasaina mauya kwandiriwo kuti ndinorespekta sabhuku nokuti akuita basa ramama
hanzi ndini mukuwasha wawakabara ndinoti ndiri kuuya nezvavari kuda mumwedzi waApril. Ndatengesa focha mari yehuku pakanzi 250 pakabhadharwa $100 wakabhadharwa $100 masara 250 nekudaro ndichakudisa mombe 2 dzedanga naApril. Dzidzei dzipe mazita. Pakanzi mombe dzedanga akudisa mombe 2 dzedanga. Alright, sorry, muri tembo nakwadzisene mutupo munganizwisise tembo takapondiwa ndopakatakatarisa tose ini ndakatopodhe ndakapondiwa satodini toti vakaparadzanera nokuti mwana ndikuona presha yemei kubva kune mwana wake ndokuti iwo unopromisa kasimba kuda unachoita se nei unoramba uchitengesa patso hanzasi changamire nini rototi yawana wani nandina pawakawira naini kandi nokwirana kwawo asi iwo ngaandipe manje kuti tukana kwakaita paaguma so kwatauyamuita kana andobvisa zvokumabhuka izvi vakatodzwana kana iwo akambotaura akati takapondiwa kuno nefoja akanditaura ndoshungu yangu ndikati asi ukwinda achibvisa tirakupa mukana zvanga makawirira nezvapana chatirakuita sei chatira kupfudza mukomana chezvara vauya vati aiwa sori ndainzwa bati kumashure ukongo usina pane imwe sori wakwamubhebheka wakumbira usina kuita sei usina kunge waripira uri kuti chii nhasi ndiri kubabvuma changamire sori yangu ndeyajanuary ndichitarisa fodya ndikarima adzimai emushure mongo waenda muna novemba kuti chii baba ini zvatakawirana zviye chibvunganane chedu chii zvamakanyorana makasaina pasi kumafloka yedu hauna kuzodzokera kunoti baba kwataenda kwekwe zvino zvakufamba zvakaita osiwo 20 kana 30 zvino nhasi baba vari kuti uri kuti chiiko wozipfuma imire kuti kudiwa gara pasi buditse mari yaunayo momwe tikupendenda murando muna baba tipedze newe nokuti mari hauna wakapondewa kasi mhosva iripo uyu mupana haana mazwi akanaka anokunza kutaura nokuita se $20 koebhazi unayo bisa 20 baba nokuti mhosva inomuramba iripo ane 150 ane $200 yakasara 250 yakasara inenge iri mhosva irizva akatuka mbuyaona yakabhadhara unoibhadhara kwa mwedzi kai unoibhadhara mudare muno chipudza $20 inganoisa padiscount yababa imusumudzo kuramba uchingova nemhosva chete atezvake mwana haana mari kumana ndomuda pamadhirama anokukwalifaya anoita mudzimai wako unomuitirei unomuitirei iwe pauri zvinoka uri panhoo taura unomuitirei ndiye arapo unodzokera nei kumba akatikurira mari urisati kwendipe mudzimai wako itambidze maoko huku yemudzimai uyu imbudzi apa kungobvuma mhosva yake chete kubvuma mhosva ndinoda mbudzi asi munombozoshaya mbudzi akuna ine yasina nemombe 2 ndotengesa kodzi ndodira imari yakawanda tengesa aita basa anoisa mbudzi nemari yababa yakasara iyayi yekutsukirira iyayi mupe 2 weeks mumba ishaya bhara kune vamwe vakapondwa vamwe vanopondwa zuva 21 inotopa mazuva anovarairwa akatukirira futi isenta 21 asi uite munhu kwaye chamunhu kwaye ona wakupaza wegaika yako nemuromo wako unokududza kutaura ndikukira kushamwari pane nyaya pachaya tauna yawo mwana wedu nai
nyaya ikodzero kuti iwewe kana wakuenda nyaya yekuti udzidzisera nyaya inobva mukadzi zvakanaka. Kana atenga chinhumba chinopera achitukiro munhu ichocho, uye mari inobvowo mukadzi mazvidwa chengeta. Kana ona aitautira mari iyoyo wakubvunza naye mudzimai zvafamba sei, handiti kana kwakanaka kuwirirana. Ndosakaona kumota panyaya yekuti bonde ifura neunge inenge yakabata munhu, ukadzokera poseni yako chaiyo rudo naiye yadzokera poseni yorudo. Ridi handizozwa kuti munodzora pamudare muno mungabusha wayamuho chaizvinasi. Iwe mukadzi ndoonofanira kutomuchengetedza, zvino kana wakumuponda manje achachengetwa nani? Aiwa, zvakanaka nyaya tatenda kuti ndatemba vatenga vanhu amadhure chinhu chamakaendera kusha kouyo ndechekuti murume nomukadzi tinenge takuti chachinhu wani chinodya uyo nochinodyiwa nemi munofanira kudya pamwe chete. Ndikutaura pachikuru nditsinhira masoko anga achitaura mukomana iyeyo, asi ndoda kupedzisira zvekuti iwe kuchirungu kuno maroya kana kuti masolesta muno mamuye loya muno kana solesta. Solesta rako iwewe 1 ndateza rako, 2 ndambe rako, 3 ndate namba ikuru. Vanhu ivavo vakati kumwana wavo ramba mumati chana unoramba zvinewo tenda tezorao tirati havana chaona unyora zvakati obva wagara hazvina kunaka ende uchituka futi davamoosonga waitora bhesekide wazora muromo wako kuti urege kuparuka azvinzi rurimi rao asi baba vangu vaiti muromo ndichiweke unokonzera kuti maoko achiti makechemu saka urikuona makechemu awaiswacho makechemu wauya mabushu nhasi uri makechemu saka wanziwe kuswatwende wanomusana wazvinzi uine mari yemombe atizvanotorera mari munhu zva21 inogara nemukadzi akazomutukira mombe yavo ataura wega pamberi pedare inogara muti nemukadzi anizvi pane 20 tate zvako abata 100 kwasa 150 kwasa 250 toda 250 dollars yemudzimai yembudzi yake kana kutenga mbudzi womupa handiti chena anogara zvakanaka. Avakuru ava vazopedza vanoti ashona chaichai wainzwa yataura anzora mumwe muchi tenda kuti asi maanyama 1 ndo zvakabvira kumwe saka ndokunga amai vaziva zotaura namudharaunda zvakaita zvakaipa baba inogadzirika uyu kana muchimudza musamutezve kunyengeredza mudze chokwadi wozi imba inoparara ukaona wadzoka kwechipiri imba inoenda sei nai mudze chokwadi iwo udzikawo futi chinanosaina taura